chinangwa chataunganira pano kudzidza zvakaitwa zvakanaka nezvakashata zvosangana papanditi kudzidza kuitira kuti imi mangwana muve muno itawo zvakadini zvakadarika ipapo tinokutendai nekuuya pamutambo wakaita zvo muchimukurudzira kuti muende kumberi chatinokurudzira varimi musashora asi torai zvamaona zvakadini korosi inoitwa nenguva kuti tibate mwakati chinare mona mvura yanga yakushereketa mudenga manditi kuratirikaniwa zvatishatira kurima rava business kana titi rava business kuroti potodama records saka varimi makudzwa chese chamunoita nyurai pasi ndichikudzira kuti kana unepo kuzotarisavo wovhura woona kuti musi wakati ndiwandakadzvara ndikaisa uwandu hwembeu yakati ndikaisa mafetiraiza akati zvinokubatsirai varimi kana pane varimi vegorosi ndofunga pachatinetsa nhasi nokuti mumwe neumwe izvezvi kana aripo aiva makwikwika urongozvibvunzawo musoro make kuti asi ini ndakakurirwa papi manditi ndozvatiri kunodini pakurima kwandakaita gorosi iri ndakatanga ndaita windi hapana apa pakanga pane chibagwe chechirimo saka takohwa chibagwe chechirimo muna January muya muna February ndakatanga kuwindi hapana apa ndichitanga kuwinda taiva nebundo rakadaiwo saka bunde iro rainetsa kana kurima kwacho geja rainetsa kubaya asi geja rangu uchitima harisina kutamba naro zvino irere iro pabunde iroro haa raiiri kwatura richivhahwa bunde iroro maiva muna February ndatanga kuinda muna machi kwakamera pano rumwe rubundo hunomera muno hunogozha saka rubundo urworwo rwakahomera futi ndikandopinda futi haa apo ndopakapaa nedambudziko rokuinda nokuti indai ndabata geja ndaiwana rine mhaka yebunde iroro pana vazukuru vangu vari pano ndovakazotora geja riya vondundudzanaro vachirima ndima inei vachitsindikira bundo riya vatsindikira bundo riya vakabva vahara zvekare vahara bundo riya iri hamakati rukutu gore rino munya wacho wanga wakadi wauchidzira nokuti mvura yanga ichoma saka pakutanga ndakatanga kusha d yangu nokusha gorosi rangu d ndakakusha masaga maviri musaona pakadai ma50 kg maviri musaomera varume ndapedza nokutora 25 yangu yegorosi ndokukusha ndapedza kukusha zviya haa kuti hatochivhara ndatora chikovhuru ndaona kuti hara ingasiya gorosi riri pamusoro ndatora chikovhuru kuti charamba ndakatora geja ndindotanga miforo miviri mitatu ndichitenderera kudai ndichitenderera ndikaona kuti geja rinoita reriri pamusoro chaipo richingofutsira zvishoma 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 kusvika vapedza kufutsira nobva vazotora hara ndo madzvari andakaita zita rangu ndinoitwa Felix Kuku ndiri murimi wekupi wekugondwi nhasi tiri pamutambo wedu wataungana pamusoro pei pechirimwa chegorosi haa nemafambiro atakaita manzwiro atakaita vamwe vakarima toona sokuti pano zviri kumberi aiwa murimi wedu wakaita zvinogara zvakanaka izvo zvoratidza kuti pakwavo varimi vanenge kana 10 pawadhi vanorima sezvizvi nyika yedu inogona kusumukawo zviri nani saka zvinhu zvinofadza kana varimi vachiwanikwawo vachirima zvinofadzawo sezvizvi zvinoonekera zvinotipa shungu tidai tadiwo taikwanisa kuita saizvozvo zita rangu ndonzi Patson Gava ndinobva kugondwi ward 29 vagona kutidzidzisa zvakare kuti kana uchirima chirimwa ichi unofanira kurima panzvimbo yakanyorova kuti chigone kunyatsobuda zvakanaka ende uchishandisa zviwanikwa zvese zvakafanana nemainputs zvotadza kuti aiwa panzvimbo pavo vana vakaita zvakanaka vakashandisa nemainputs avo zvanemwero varimi vakapinda mumakwikwi vanga vari vatanhatu vandakazosvikirawo paminda yavo vanoti vamafa vamashiringwani vanzvede vamukaro chitsa pakuche ava varimi avo munoona vari vatanhatu a ndo varimi vandakazosvika vaenda kumafinals ndo vandakazosvikirawo paminda yavo asi vanga vakawanda nevamwe vakapinda mumafinal vakaenda kumakwikwi okutanga ava ndo vatakazosvika vatikajaja kokupedzisira chokutanga chataitarisa pamunda womurimi
taishika tovunza murimi zuva rakadzvara. Tine nhanguva yatinotarisa kuti gorosi ringe rava pasi. Zvisinei zvaizosiyana nokuti musi wapuwa munhu gorosi hausiwo musi waigona kuindirana nemadhete etinotarisa kuti gorosi rive rava pasi. Saka isi hazotarisawo kuti wapuwa gorosi wakagara naro nguva yakadini unaromba mako usati waritsveta pai pasi. Saka takazobva tarenja kuti gorosi raifa kunge rava pai. Asi zvikuru sei kuti gorosi redu rizosanganawo nechando rigozokunda paya patinoti patilaringi kureva pakubaya risangane nechando. Te takaritarisira kuti ringe rinenge radzvagwa kubva musi wa1 kusvika musi wa15 March ndokupedzisira. Rikakasirisa rinonzvengana nechando, rikaenda mberizve rinonzvengana nechando. Handiti ndozvinhu zvataitarisa ipapo pagorosi redu. Totarisazve kuti murimi wedu wakashandisa mhando ipi pakudzvara. Kana akashandisa mhando iyi wakakwanisa here kupa mbeu zvakaenzanirana. Planting method yakashandisa zvakaenzirana here kuti munda wese wakadzvarwa zvakafanana zvokuti zvive zvinomera zvakaenzirana. Ndezvimwe zvinhu zvatakadi zvatakatarisa. Totarisazve tine zvipimo zvatakanga tichitarisa tichibvunza murimi maringe nemasaga akapuwa kana kuti nembeu yaiva nayo. Totarisa kuti wakatsveta rinomwero angava mafertilizer ingava mbeu zvakaenderana here nechidimbu chemunda chaukarima. Zvinhu izvozvo taizvitarisa futi toona kuti wakatsveta fertilizer yako sei. Taibvunza murimi, pakumubvunza isaingofunga kuti pamwe tirikungotaura nyaya but isinobhataitotora mamaxi ipapo kuti wakatsveta fertilizer yako yepasi nguva yakadini, wakatsveta makwantiti zakadii pachidimbu chechimunda ichocho. Taibvunza zvakadero. Wakazotsveta fertilizer yapamusoro nguva yareba zvakadini. Taitarisa kutangira pama3 weeks aya atinenge kurudzirana kana ari split application kuti tikambotsveta imwe fertilizer yapamusoro totsveta imwe mberi. Wakazotsveta after maokisi mangani vaikwanisa kutaura ma5 weeks. Zvese izvo taizvidi taizvikonsida pakujaja kwataita. Right. Toinda pakuti gorosi redu rakambosangana nezvigwere zvakadini. Zvirwere zvipi zvamakasangana nazvo? Makazvikondirola sei? Uhi hupi hwamakasangana nahwo makahukondirola sei? Kusvika pakuona kuti munda wakaryiwa neshiri zvakadini makazvikondirola sei? Zvese izvo taizvitarisa tichitenderera munda wamurimi. Toinda pakuti gorosi redu kubva kumucheto kusvika kumucheto rakaenzana zvakadini? Ngonzora yakaenzana zvakadini? Taizvitarisa ipapo toona kuti uniformity yedu inotitendera kuti kubva kumucheto kusvika kumucheto murimi akanga aine tarisiro rekuti pega pega paposheni yemunda wake aisvika. Nezvimwe zvataitarisa tozosvika taisvika pakuinda pakutarisa quality. Karichiti quality toreva unaku wegorosi. Taitosvikawo pataitosvika totora mwonzura topukuta toona kuti gorosi riripo rine kubwinya kwakadii, rine kuguta kwakadini, rakaputana zvakadini. Taizvitarisa izvozvo mumunda. Tozotarisa kuti raiti gorosi redu zvaradai tine hectareji yataka tawirirana nemafarmers kuti kutangira pa0.2 zvichienda mberi kureva toti kota yehectare ndiyo yataitarisa. Toona kuti kwantiti rinoratidza kuti rinowa zvakadini. Taizvitarisa izvozvo totarisawo kuti rinokwanisa here kupinda mucompetition nouwandu hwaro tinohutoona zvakadini. Right. Toindazve pataona tose takapasvika wepapo takatarisa yataingoti general appearance kuti munda uyu makangomira makaona munogutsikana nawo zvakadii. Pageneral appearance zvetakaonazve zvakandodero zvikabva zvaita kuti mamaxi edu ataipanana azondosvika pakuva pachibudisa. Vari panapa vakandenda panhamba yokutanga vachirongana nemamaxi avo. Saka zvakadero
Paka vapaita kutipa mamaxi osa ataita. Vamashiri nguana. Vakawana 48 max. Yawa out of 55. Vakitewe kwa. Na maichitsa. Vangawa ine 47. Vakitewe kwa. Nevano vakaita mangange vaviri. Vanoti vamafa. Aloys. Na vapakuche. Vakaita 42. Vachizotewe gwavo nevakazopedzisira vaviri. Vakaita futi maki yakafanana vakaita 41. Vanoti vanzvede navamukaro. Ndo mafutarisira taita minda yavo nemashandira taita nescoresheet. Mari pano. Tauzwa na Mashiri. Mari mira wakata gorosi.